wani munhu anogara achipa vanhu warning kuti mukanzwa music yedu yakunakidza paya please ndapota musananzva maspika muchifunga kuti maspika ndo ari kunaka. Izvo ari kunaka ndiani? Ndibaba Harare. Ari kunaka Ndini. Saka kumashoko ndo kumusha. Right. Kubigita ndo kwatikadzidza form 1 to 4 to 5 ndakazosvika form 5. Alright. Tikazoisiya nekuda makitari. Alright. Aiwa mudara. The question yakutaka kukubvunza mudara yekuti why makachoza kuti Baba Harare? Akusi kuti size here isusu. No. Vagari vemuHarare ndo vakatondifotera. Ndo aiwa baba wa Marare ari kuita. Because ndakasvika muHarare vanhu vemuHarare vanga vari nherera. Vanga vasina baba ya. So vakazongosarudza kuti facing ngafita kuti baba muno ndeipi. Right. Zvikanzi iyo kumasvingo. Ndikatomboramba omaramba ndinobva masvingo zvikanzi handiwatoda. Saka Zakadaro